pamwechete kane Capitalk 100.4 FM Harare's Heartbeat. Chirongwa chinonzi The Gospel Greats Drive Through. It's a very warm welcome to the very first episode. Munozviziva kai kuti isati pererwi. Takatanga isusu gore rapera iro takanga tine Gospel Greats Retro tikaita honor vakatanga kana kuti pioneers, pace setters in Zimbabwe's gospel music industry. Vana baba Charamba Tatina, vana Pastor Haisa, vana baba Elias Msakwa, aiwa takanonyurura kani, vana baba Utauna Shetatinavo pano. Tikapedza isusu season iyo tikati aiwa ngatipinda isusu muneve chizvino vanyowani tikaenda my Gospel Grace debut ndokusangana neve chidiki vachangotanga ndobva tabva isusu ndobva tazoita yainzi my ultimate gospel 10 apa takanga takuti isusu ma current musicians edu ma personalities edu vapinde kamustudio vatiudzonziyo 10 dzavanoteerera dzechitendero ndokuita kwatakaita isusu tikati vana maisamba vanga vari pano vana Felinandi takati navo nevamwe vakawanda ndobva tazobuda musizini iyo tikadzokera kudebut but nhasi taparura chimwe chirongwa chinyowani pano paStar FM sounding good all the time nepaCapitalk chirongwa ichi chinonzi The Gospel Grace Drive Through. This is where we get up close and personal with our gospel, legends, with our gospel musicians, together with other prominent personalities in society, really. And it is Star FM sounding good all the time. So Wandaita, Pamweshene Capitalk. But tonight, my guest, who is the one who opens the show, is Braveman Chizino, popularly known as Babarar. A Zimbabwean musician who used to play lead guitar for Jah Praiser before launching a solo career as a GT musician. And just last month, he announced his transition, his Damascus moment from secular music to gospel, marking a significant change in his career. And tonight, we explore that and more. Regaititangene kukwazisa. Tinokwazisa Mr. Mambo just chita hallelujah. Hallelujah. Makubonera babara. Makuzia. Kutinoita sei? Mwana kangozvarwa. Achatoudzigwe kuti mukaka urapo. How have you been? Good to see you. You look well. Ini ndiri nani pane vamwe. Muri nani pane vamwe? Yes. Ndatoti nesutu chena kuti munyazoradza statement racho kuti ndamunhu mutsva. Oh, plus pari kubviwa nekukereke nhasi sandizvo. Alright. Pari kubviwa nekusvondo. Ndo pane nyaya. Good. So as I was introducing you, because zvakakosha kuti titake a background nekuti this is your first time on a show inoita zvegospel iwe gospel praise. Saka vateereri vedu pamwe vari kukunzwa kekutanga saka nyaya ngatiitaure iyoyi zita renyu munonzi Braveman but munonzi futi Baba Harare. Talk to us about that. Where did that come from kuti Baba Harare? Baba Harare rakabva kwatishanda kwaJah Praiser. Ndokwarakabva ndere magitari chairo. Ngateerera masong aja pana paizoimbwa Baba Harare musadaro. Zvazvomboita sei? Ndairidza lead rori handini. Ndairidza lead guitar. So lead ndo raiimba melody yakadaro. So ndobva jaisa mawedzi ipapo. Yes. Okay. Saka imimi ndokutumidzwa kwamakaita kuti Baba Harare. Yeah, ndiJah Praiser, yeah. Cool. So you worked with him for about 8 years, I think, in a third generation band. And during this time, you traveled and performed Kwaka Wanda. How would you say that shaped you as a solo music career now? Yeah, ndopandai kopera maitirwa anoitwa music professionally. Nekugona kutonyora song kwaarranger. Song iri catchy. Uye nemashandiro chawo kumanager because mukazanzwa Jah Praiser zvakarongeka. Ndo patai zvonawo ipapo plus kutonga kwirawo ndege chaiko ndo patakatanga kutoikwira kutanga ita passport wo ndiJah Praiser saka ndingakuti ndo pandakanyatso kuvhurika. Good one. Saka most of your career was shaped through that. Yes. Through the experience that you had with third generation band. Yes. Aiwa zvakakosha izvozvo. Then tovatangopinda munyaya yekuti you then decided to break away at some point. Tichipirita zvedu tichienda kunyaya yedu. Nyaya yedu hombe chaiya nhasi iri panyaya yerepentance. Ndizvozvo. Ndoparada kunyatsozikanwa because ndazinge ndakunzi ko imi mati murutanga chinongwa chegospel mubva madedza Baba Harare vane zuro uno. Forgive them. Probably it's a misunderstanding. Plus they know not what they do. Yeah. So at what point did you then decide? Did you then feel like ready? Ndakundofunga ndokunozvimiririra. Yeah, takashanda zvakanaka zvisingaite enda tinambobvira tanetsana zvese zvaifamba. But zvakangozviita zvega. Ndakangodzwa ngoti no ndakutoda iso. Okay. Ndobva ndatomudza kuti ndizvo ndakutoita. Wow. Ndobva totipawo mablessings akati enda yenyu munoita basa.
first launch yangu akatouya malonji yangu akawanda so ndo zvakangoitika kwaingova kurumurika simple as that alright zveshuwo zvakakosha kuti mutauro kuti simple as that because vanhu vatsvaga kadhirama but hapana mboitika zvinhu zvakadaro alright now we go to our issue yandiri kufunga kuti ndiwo nyaya hombe yakamirirwa nemazimbabweans. We are live on Star FM, our page, Star FM Zimbabwe. We are also live on Capital 100.4 FM. We are also live on Yvonne Tivachke official imiwonai baba reva rimuno zvokwadi zvomene chaizvo plus muri mwana wokumcha kwangu vedu vekumasvingo zvokwadi omubvewo kwedu aiwe ndobva kwagudini kwanerupiri ndopandobva imi hongosve zvakanaka saka muri kuzoona kuti zvinhu zvacho ropa radavira ndopai panati vanzva radavira So, a few days ago, a couple of weeks or so ago, takazungumuka to some news. You took social media by storm, by literal storm. Makavama, because baba reva taiziva ndeve-GT nemamwe malyrics angari bit controversial mama mataura mega zvakaiwaregerega itinyatsotaura zvakakosha kuti munhu azive nyaya yake ndobva vangumuka paipi ndobva vatoti inini I'm now moving to gospel music. Take us through that. What happened? What were the events that led to that? Alright, first of all ndoda kungoti pamadecision andakaita ese kubva ndichizvakugba kusvika izvozvo iyi ndo best definitely amen ndo best yekuti I don't apologize to anyone. Okay. All right. Secondly, I think Mwari vakatipa free will yekuti kana une zvauda kuziva unokwanisa kutsvaga kuti uzviwane ani zvakanzitsvaga uchawana so at a certain point ndandakutsvaga kuti panyika panapa timbori vanani takauya kuzoiti takangouya here kungozvarwa todya sadza totofa zvotongudza akaenda wotongoitawo hako kana uri musaladi wongoita zimusaladi ringori panyika rotofa zvotovharana zvokunzi aivapo so ndakatanga ndaifarira kuteerera masermon sterek evanhu vakasiyana but mozwa ini tiri vaimbi takatamba navanhu vakawanda sterek maprofetsi vafundisi so chekutanga nje kuti hakuna profeti akauya kwandiri hakuna mufundisi akauya kandigarisa pasi hakuna munhu akati ndazoona wanzi naMwari ita so pane mashoko akadaro akambotenderera. I like that you're dispelling them. Makaanzwa iwayo handiti ndakange ndakuona kunge zvakuda kudaro. The reason ndiri kudaro ndekuti vanhu vanogara ndisatani anotrya by all means kudiscredita Mwari kuti Mwari angatenda munhu akadai here pamwe munhu akauya akadi akamuconvinza no through kuverenga Bible nekuteerera masermon evamwe vanhu. I think first time pandakadecide kuti no handichiri muGT ipapo pandadecide kuti no ndakuda kumbotsvaga chokwadi chaicho kuti zvakamira sei because kudhara takamboti namati ndobva tabackslider through zvinhu zvakawanda. Unozwa pano papo kuti wakatemba mumwe munhu wozoona avhura hombe wobva kuti saka zvokunamata ndezvokunyeba izvi. So this time ndandakuda kutsvagira ndega kuti Jesu wacho kana achinzi dakunyatsoona ndega kuti Mwari vari kuti chii. So takamboteerera I think pane umwe pastor anonzi Pastor Aldridge wekuchitungwisa uko no City of Truth Church ndiye munhu wandakamboteerera stereki masermons. So teaching yacho ndaiona kuti iri simple and straightforward. Ndaiona pa TikTok ndeyekutongoudzwa chokwadi haisi yekuda kutenderedzana kana kunyeberana kuti mangwana uchamuka wakanhonga mari kana zvinoita zvimwe zvinhu zvinobva zvatyisa. It was very simple. After that ndakabva ndatanga kudaro. So chimwe chandonyaya kufara handina kutendeuka kana kuti ndatambura ndakatendeuka ndichipisa Look, we're not going to gloss over that. Matiko mbara aiwa handisi kuda kuganza makatendoka muchirira zvamaitonyatsoziva kuti pana mandokuzva ende ndo best album rangu Prove Them Wrong. Yes.
ndikutaura nemafacts angu kuti ndandiri fully booked mashows internationally nemuno marichi uya zvakadaro but ndakatendeuka ndiri muhotel yakanaka zvisingaite muaustralia ndo mandakanyatsa kuti no ndakatizata ndiri 1 serious but ndaverenga wangu bible ndachiona vamwe vachiparidza chichichi after ndadecide kuti no ndozvandakuda I think munhu wakatotendeuka zvemachokwadi wagamuchira Jesu ndiyanditanga kuchikuchuna ega. Alright. So from there mashow isakazoitwa nandangoimba but ndandisisipo. Okay. Yeah, like ungoripo but you are grieving with no. Okay, so let's pick it up a little bit. Because vazhinji pakutendeuka panzvadzika vanogamuchidzwa Jesu na someone vanoparidzirwa ndizvi. Yes. Wobva waudzwa kunzi zvakanaka zvakaipira zvakati zvauri kuita izvi and things like that. Isa maoko ako pamwoyo vamwe vanosimudza maoko. But this process yekugamuchira Jesu yekuti Jesu pindai mwoyo mangu. Be my Lord and personal savior. Makaita muri 1. Ndakaita ndichitedzera munhu pa social media. Are you serious? Yes. Wow. Because ndaendega muroom so ndakangoita ndichitedzera. Then pane chimwe chokwadi chandakazoona kuti no. Chinonzi success kana kuti true prosperity is just power over sin. Okay. So vanhu vanoda kubudirira vari maKristu but haudye kwese manje kuti apa uri kutadza apa uri kuda kudai so hauende kukiro nyama udya uende remukaka udya. Either uri kwaSatani kana kwaMwari and life is spiritual and kune maspirits too kune yaMwari kune yaSatani. Either uri kuteam Mwari kana team Satani. Hauzoiti akuda kudya kwese azvibuni. I like that. And so yeah, I'm intently looking at you and I hope you're not being uncomfortable, but I'm really hearing what you're saying. There's somebody that I spoke to as I was preparing for this interview, you know, I bounce ideas off others. But I'm not going to tell you deeply so when I saw Baba Hararega, I believe him. So I was like, what was it about him? So when I look at you now, countenance yenyu chairi kuratidza kuti pane chinyowani chakaitika. Pamwe ikata mean. Plus kutoya panapa itori miracle. Ndiri kubva ujiti ndakuuya pama gospel greats. Ndanda great gospel ngwe. Don't zvakazvakutaurwa pa social media. Plus imwe nyaya itori funny. Ndichiri kujiti. Ndakatombotsvaka namba dzenyu chida kuya panapa. Serious? Nditori munhu wejiti ndichida kumbaya pama gospel greats. Kutaura shoko raMwari ndiri. But zvazoita zvega. So pandakatonzwa kuti muri kunditsvaga amuna ndakatomhanya kuti ndakatotanga because ndimwe miracle. Wow. Look, isusu tinozvikudza ende tinozvifarira izvozvo because it's a personal transaction. It happens to you. Dai zvaizofilwa nemumwe munhu ari pa next pako. I wish mumwe munhu dai panombo unotowisha kuti amana kumunhu dai nzolwa ndiri kunzwa kana peace yandinayo so taigona kuzoti zvandiri kunzwa kuzvinzwa here, but then it's not like that. So maybe the question that people now have, and I think this also happened, semunhu ari kuteedzera magwaro nekuverenga kabhaibheri, Paul makamuona kaimimi, and Paul manje was involved in a lot of really zvinhu zvakaoma zvekuti vaKristu vachaita kavaona aivarova kana kuvauraya, and then he now comes back and then says kuti ndao one of you. Saka ndiri kufunga kuti mazuva iwayo kuDamascus kundofunga pakaita pakati pakanzi batai mukomana murove ameno munhu ataimirwa marimi pamwe ndototenderera mastreet kakuti vateya. It's really a hard face because mashoko anongo uchinzwa nezvaunongo uchifila zvisingapindirani, but I think especially ma-Christians anofana kudzidza kugamuchira vanhu zvakati nakei nemufaro because I think kutonzi uri muChristian, definition yekuva muChristian chaiye is to accept that I'm a sinner first, but through Jesus who is in me, maybe I'm holy, not maybe I'm holy. So kutora kuti iwe wacho utosibo kana utori muChristian uri kutoadmit that handisibo. I think pane vhesi yandakaona muna Galatians 2:20 yakanzi I was crucified with Jesus Christ, I no longer live, but Christ lives in me. What ndaiona kutorwa kutoti iwo pachako
Jesu ndianorarama mandiri kuti usatadza iwewe arisi simba rako anongati inini dai munhu chaiwe nyama aindibvisa kuchiitire kuzviti ndokwanguri kwenyu bcause neno ndikutoshamiswa kuti ndakasiya sei. Wow. But I like that you were talking about the peace that you now have. And as we are live, there's so many messages that are coming. Famba Baba Harare, pane vari kuti Galatians 2 verse 20. Pane vanhu vakawanda kana vari kukukurudzirai Baba Harare. Nesu tiri kukukurudzirai. There's a lot. Azoita chinhu chakanaka pamberi pavanhu nepamberi paMwari. So what do all these changes mean to you in your own personal life? Kuti zvanyatsorevei kwamuri, number one. Number two, how genuine is this? And I think ndomubvunzo uri pamiromo yevazhinji. Mambondinzwa ndichitaura nevateereri. Vaine makonsense kuti Baba Harare hatizongokuti 3 months later kuti right ndazogaya. Kunoka hakuna iriko. How genuine is this change? What does this mean for you? Like what does it personally mean to you? I think kuti uprove kumunhu manje kuti ndiri kutorevesa iri kuti munhu azvione I don't know kuti munhu anendofanira kufamba muroad ndikala vashekele tiyakandii ndichakurova ndimi mastreet maybe kuti atoda wa genuine. Plus you can't live life neproof chete kuti ndoda proof. Hitler anonzi akauraya vanhu million. Vanhu vakatobhelievha vakambomona vakadi kuti toda kumboona kana 17 vakafa vacho tozobhelievha. So even kutaura kwatiri kuita toziva sekuti pamwe tiri kutorota proof yatinayo noti abare vakudhibhiseni asi pamwe takarara tine proof ipi kuti tiri pano izvozvi. I hear you. So life hatizodi kudhibhisa aurarame uchingoda proof but ndanzwisisa inini ndiri munhu wekuti kutoda kuti pamwe uri kundidhauta brain dzangu kuti ndingada kutamba nezita raMwari kusvika pakunyepa chinhu chakadaro. Panonetsa plazooneka kere yangu mashow ese ndiri kuramba makontrakt mamwe nemamwe makambani andinoonawo sekuti zvafanira mamwe makambani kuti ndaiadvertisa wawa ndakasiya so handidi mari. Imaimwa here makatosiya? Hai ndaimbomwa ini makatosiya ndakasiya zvese. Wow. Undifanira kutaura kuti pandakatendeuka ndakatanga kutongovenga zvinhu zvakawandisa zvandaita zvakaipa saka zvese ndingakuti zvese. Saka kumunhu ari in the valley of decision right now ari kufunga kuti ndoita sei vanhu vanozondibhelievha here because in your own small scale uri kumba kwenyu kana kuti mufamily chaimo pamwe uri kutsikisa kwete mbichana zvokuti wapadhuze nepakuda kuti utendeuke but uri kuti vanhu vanozoti tigarei pasini. What would you say? Ndakambozviita izvo ndaitotya kana kuanaudza bhozi unenge uchisingaziita vanhu vachati chii but pane vhesi futi iri muna Luke 9 verse 26 inotaura kuti ukanyara neni Jesu aiti ukanyara neni neni chakunyara exactly muso wacho iwoyo manje unenge usingadi kutombonyara. Ndikati ivo vanhu vanoda kusvika million papeji pangu ivavo ngavazvizive. Munhu wese anondiziva ngazvizive kuti Jesu akanaka, Jesu ariko. Wow. Pamwe toriwo semoni kuti munhu anozoti kana Mwari akachinjawo munhu aijamba zvigure uyu bhozi nditori wese tori zimutadzi rimwe risingaiti kuna vamwe atori nani than saka alright zita rakuchinja here because ndamboti minister Baba Harare ndikati brother Baba Harare tiri kuti zita itori mharidzo pachayo rikakasira kuchinja kunenge munhu angona kutadza kubata nyaya yacho zvafanira masongo ekudhara ngamboramba aripo munhu ngaaone transition kuti utsana wanga akadai so kana azodai saka Mwari ane simba. Alright. Saka okay tichipeta because ndonyaya yehombe yatati titaure nhasi but we've got a game show that we want to play because chirongwa chedu chine game chirongwa chedu chine zvakawanda tichida kuti tingonakidzwa nemi as our artists anditi iyo nyaya rega titaureyo kuti makabva machinja nelook. Yes. Makabva mabva kuma dreadlocks ndobva matotanga kupfeka masutu. Yes. Matongochinja so saka are you also taking your band with you on this journey or makatotanga kuchinja band futi? Totanga panyaya yekuchinja ndakada kuti munhu akanditarisa afana kuona Chibaba Harare chimwe cheche Chibaba Harare I think so ndakabvisa malocks ndinyatsoita complete change mukatasa body yangu ndineka mukabody kandiri kugadzira ndakaona ndatobhuda kuti but hazvitaurike manje kuti ndakambosiya gym ndikati toda mbogadzira vamwe Baba Harare because mamuri ndimba
hazviita zvitira kuti patobvisa hembe tichiimba vanhu vachifara manje izvo tobvisa hembe kupi tiri kuchechi hazviite so paband ijeni yandiri iri too personal zvokuti ndepersonal relationship yangu naMwari itori isiri religious here personal, so it's up to them anenge achida kuuya tinoenda, but I can't promise kuti maonero ataita mari kumashure ndo atichatanga tichiita apa tiringotemba naMwari because rwendo rwasiyana tiringofamba nevhesi rakanzi first riyari zvimwe zvese zvozouya. Wow. Ayo pane vari kuinspire zvavo baba Harare netestimony vakawandisa natondeka Jese ari kwamutoko poita mumwe ari kwamutare. Hanzi I now believe, unsurprisingly my spirit is saying yes kuti baba Harare vanenge vachinja. Look, like we are saying, and I like that you're not getting agitated by it or irritated by it. Zviya kana watendeuka zvokuconvincwa nemunhu unogona kukanganisika, but izvozvo chero ndikaona comment iri kundituka kana kuti iri kuti akubowa uyu ndotoseka. Okay. So we want to talk about the new album and what what it entails. But look, I think the first question then would be GT genre, kind of the type of music, and are you GT mostly type a beat. Type a beat. Saka kuna baba Harare veku Repentance, because that's the new album's name, and tiri kuwana titakuwana ere masimudza kana tiri kudzoka ipapo inini mind akamixa pa amwe nomwana wana yake baba. All right. Panine ka GT but not sterek. All right. Kakangonyemunzwa. Fanaka ndikaita na Take Sure zama iri kubuda mangwana. You've got a song with Take Sure. Oh, that's beautiful. Iri kubuda mangwana ini kangonakiza but ka GT kacho akana kuzo but all right. Then pane maworship aripo ne mahymn aripo. Okay. All right. So you named the album Repentance. Yes. When did you receive the album? Generally pa GT paipai mainyora same music yenyu ivo vaya vana masonza pa GT ndaingoenda mstudio motongofunga kuti dongi chichi. Then apa makuita sei manje mukuarisiva sei? Apa ndaitongoimba zviri paground, reality iri paground kuti ndiri kutongoripenda. Ndasingaiti zvokufoseredza kana kuti ndiri kuda kutsvaga mapunchlines or nda kurai mastering no. It was like personal. Okay. Personal life, yeah. Look, baba Harare, isusu tino believe mna Mwari. Ndikuona pa Facebook, that's the major response. Ndikuona futi pa WhatsApp is coming in fast and furious. Vanotenda muna Jesu vari kungoti kana zvikashamisa hasi Mwari. Ndochokwadi chaicho. And we are believing God kuti ndezve mashuwa chaizvo kuti Mwari vakuchinja imo munhu womukati ndizvozvo, and tiri kungo expecta kuti because manje uku gospel music manje kune nyaya imwe yeko yekuti ndiwe tsamba yacho yezvauri kuimba manje saka character nezvauri kuimba ka hazvifane kutomboenda apart. Yes, baba Harare vai even zvoro wakatowanda because munhu character kama nangona kupretend samaredhiri kuti character yakati twaso zvamuri kuimba zvakati twaso. Character ndova ndokuti mwe munhu angona kupretenda kunge yakati twaso akawanda akachita yari kuita still uri kungoimba mawedzi ako ari empty. So ndokurudzira wegospel kuti even uri wega your relationship naMwari itori because vanhu vokuimbira havatendeutswe nemajargons kana nemapunchlines but spirit behind. Spirit behind. Okay. And I like the question yamagarama yanga ichiuya from most listeners yamagarama totaura kuti ndakatoti ndoka ndichipisa because others were saying vari kuti vanga vachitsvaga kutrenda here vanga vachitsvaga kuti traction here vanga vachitsvaga indaipisa ndasingarwa because vanhu vane problem yekuda kutendeuka vakurwara kana kuti kuda kuzotsvaga Mwari wakutanga kuti chiuyana mufundisi wakarara pambedha wapera munhu imbotenda kwachipisa uri une utano utori bo uchitowana mari utaura kuti icha newe mari haitoti ndinamati zvakanaka rika ndiimise and shuwa inomira because devhu anobva abvara mwena yake yemari
We are happy for you, Baba Harare, and we see a lot of messages that are coming, and yeah, I think yeah. Hans mani nguva yakadima tinde ukaenda musi kuzodzokera. That's the last question. All right, andangana nguva yakareba. Zvekudzokera ndendanyanya kuita sei ne chori inini ndakanyatso kutendeuka ndikazvionera kunaka kwazvo ndikaona maadvantages acho uye nekutoziva kuti neknowledge che zvakanzi we shall know the truth that is Jesus and ndo chinoti set free kusetwa free kuvhurika fungo kutoziva kuti haungozvari uchiuya panapa weitoita zvaunoda wotofunga kuti uchatongofa ende either uchandotsvaka kana kuti uchaenda kudenga plus life yatikurarama panapa ipfupi zvokuti compared ne kana munhu wafa ndinoona kana wafa kana ucharara kana billion years wakatofa Jesu vasati vadzoka uvete uchimuka womukira kana moto and life is spiritual tinotonga pachena kune kumwe kuchatondoraramwa kuchaendwa even paunotorota ndimwe proof kuti life is spiritual. That's true. Because uri kupi kwa uri kuona zvinhu zvauri kuona izvi. And imagine paunorota uchityika payama uri pamawani kana wafa ndozvo unonge uchifila izvi but hauchapepuke manje uchirota unokwanisa kuzomuka kuti lechirota utityisidzira Baba Harare imi pando reality lise warota uchitsva kana wafa umuke unonge uchingotsva hanzi Baba Harare vaimboita hondo nevanhu pasocial media zvapera here makuti amicability achitauri kuti nanani ukana ndichita hondo anenge atori majokes vana passion veve zvimwe zvataitoita ndezvekutamba tingazotukana zvokudiko takupreacha Jesu takupreacha unity ndizvozvo anditika plus daungotendawo handingabvisina kuzotenda manager wangu which is important akazobvumawo kuteera nekugospel mumwe aigona kungoti ini chamwari ndikuraya nezvara ndikuwadza but treatise nekugospel manager wangu anonzi Memory Masiwa. Wow. Yeah, she's the best manager. Power to you, Memo. We appreciate you for doing this and ndaenda ndozisaona kuti manager uyu kwanga kundiendesa nebasa kure and at that moment ndo inongodzina kumari chisiye mukomana ndobva sacrifice yacho kuti Abraham ari kuita life yake ungodzisiya ipapo pane kwandiri kunokupa apa usi kutombokuona kuma collab ese mahombe andanotarisana nawo mamwe acho ndatomboisa voice mwari wakati no man inda wakadai ari kuuya makolabho mahombe iwayo in the gospel music industry. Power to you and tiri kuexpecta kuti zvinhu zvichatifambira zvakanaka. Look, the messages are still coming in and hanzi even voice raBaba Harare ratochinja ndarinzwawo rine kakaita kako mokaziva kanoratidza umwari you know. But look, we want to play a simple game with you because we've got a gift for you. Yatapiwa neve Edma Spas, beauty spa and relaxation vaneka resort kava kari kuBorodale vati aiwa Baba Harare basa rekutendeuka ibasa iri vanda kuzombouya voya zvavo vomborelaxa with a friend or with a partner vongoti reka ndimbonzwaro. So we're going to play a game with you. Hazvisi kureva hazvo kuti kana mukatadza kana mukagona, but look, we are hoping that you answer. Let's hope zvikunetsa. We are hoping that you answer 10 questions. All right. In 10 minutes. Okay. Yes, so the game show is called 10 in 10 on the Gospel Greats Drive-Through. So we start with the segment inonzi Know Your Music. Pane malyrics ekuti dzakauya nhume dzenyu kuti ndinzwe dama renyu dzandiudza tsitsi dzenyu. Which song of yours has the following lyrics? Nditarire nekufara. I'm not about kana minute kana second plus mimi apa Know Your Music apo ka aiwa munowira because song yenyu one yegospel ika was there kana na minister maendere vaigona for song ipi yo. But when did you do the first rendition of this song? 2 years back. Amazonyanya titange kuisa time but muri kutongogona. Okay, let's hope this one is a bit difficult for you. That's the last one in this section of questions. Which book do you get these lyrics from? And do you know what hymn number it is? It's hymn 117. Where? Hymn 117. And you, Baba Harare. Oh my gosh, our questions are out of here. But look, now we go to the second section of questions. Game show 10 in 10. The world around you. There's a river
anditika in Beitbridge, yes, on Zimbabwe's southern border. Which river is this? Limpopo. Icho. Murikutoda. Holy Spirit go download. What right? Holy Spirit What is the nickname of the Zimbabwe national netball team? James. We have it my producer and my question is now woman. Wakaoma makwezi. Inyaya munhu wacho auya pa program. I two questions Valeria and I wanna get clean and ndikuzvinzwisa zvamaita. All right. What color can you eat on the following? Apple, banana, pineapple, orange. Orange. Baba Harare. Apa lepo fruit. It's not a color. Amustombofunga muri kungoti kawani ndingo downloaderwa saka mira itione pa Bible trivia papo ndopatogona aiwa pa Bible trivia ndiri kutoda ndamboona. But the first question also is quite easy. Ai mkaitadza wika teta kuti hauta salvation zvakutorwa nevamwe teta kuti ruponeso rwavo vakarwara kuti which disciple betrayed Jesus? Hai ande umberi hai yanyanya wata chipi yanyanyaka taurai zvenyimi. What is the name of the mountain where Moses received the 10 commandments? Again, kana isiri Sinai. Taungura nyongo Mount Sinai, which is the one. Right. All right, so who was the king who didn't deserve to be king but ruled for many years, ruled Israel for many years? Angasinga deserve. Yes. Akatonzi neBhayibheri uyu asi Mwari vakazoti right ndiye munhu wacho. Hazisauriri. Akanyora mabhuku. Hapa mafoira wakapa. Mira ndipeye chance wari. Tauya katodzoka ku rebound mama foira. Akanyora mabhuku. Akumva akanyora mabhuku kuna na David akanyora mapisari. Ndiye one. Mama tedza pana so. He didn't deserve pakuti. He was the last of vana vaJese. Uzonotorwa kumombe ndiye. Uyo zvoyo. Ndiye achidza mbudzi. Saka maona wani chamadzidza kanasi. Machiona kaichi baba Harare. Azoona ndiri kuziva kati. Ndiyakanyora sawa mzende ndiyakatorwa kumbudzi. And then the last segment of this quiz is for you to it's not this one is you just talking to us about your favorite verse in the Bible. And do you remember that story as is and what it means to you? Indofarira Psalms 91. Ngatitaure inoti kudi. He who dwells in the secret place of the Most High shall hide under the shadow of the Almighty. I shall say of the Lord, He is my refuge, my fortress, my God who I trust. Surely He'll save me from the fowler's snare and from the deadly pestilence. He will cover me with His feathers, and under His wings I will find refuge. It's my favorite. Wow. Did you know this one? Muchiri or maga import? There is one but not zvokupinda mairi. Manazvati no. Ukaitawo Mwari tiziro wako unongori safe. Good stuff. Thank you so much because tapedza quiz yedu in 5 minutes instead of 10. Saka mango uya muri mushoda ende magona. So you are winning yourself a full treatment courtesy of Edma, and you can be able to retrieve your voucher. Alright. Munokwanisa kuriwana irororoka kubva mangwana munokwanisa kuridhima kusvikira pamuri kuda imimi. Aiwa tatononokerwa fambira nyaya dzedu. Cool. So there's the one last segment of our program is the word of encouragement and the song of the season that you want to leave our listeners with. But before then, I think let's read out some of the messages that are coming. Okay. Kuti mungoona neku-appreciata. Right. Maybe tikatanga nepa Facebook anditika kuti vateereri vari kuti kudii manzi baba Harare vari kurova Bible verse vauya ati mataurirana 91 yese yarowa. It's Mutsa Mnaiwa on Facebook. D Dadza says amen. Hanzi powerful. Hanzi well done Baba Harare. Psalms 91 is a powerful chapter, says somebody. And then somebody says this is Diva Size, who then says well done Baba Harare. There's Laina who says powerful Baba Harare. This is a testimony and a half. And then somebody here says Mira usacheuke Baba Harare, chero zvinhu zvikazooma kana kuti zvikaenda nepamwe usazodzokera kumashure. Tinotenda Mwari Mwari vakatishedza vanongotisimbisa kuti tisadzoka kumashure akudzokeke manje. Kumashure akuite. Akunakidzira kuti kwaive nezveko. But unenge wakablindwa.
Yes. Good stuff. And I think because we've got a couple of minutes left, I am thinking this we didn't talk about. It's at your discretion. I'm thinking we open the phone lines for people to speak to you. There's a lot of WhatsApp messages that are here. Okay. A lot of them that are just saying, Baba, we encourage you, you know, and then somebody says, takaziya vamwe ndiani kwari kumvurwi uyu. Asi takaziya vamwe vakambodaro. Dai akasazodzokera kumashure. Ya, ichokwadi chenje. Hanzi muri real here. Ma messages are tovhura here mafunga kuti muvhuramba zvinyu mutsanangura. It's up to you. Are you sure? Isusu kutsanangura. Okay, cool. So tine hobho zvokutsanangura. Mune hobho zvokutsanangura chete. Tikangokubvunzai. 0772162651 ndo number dzenhare. Maswera sei kopa nepfenyuro wabva wangoti bati. Hi, can you hear me? We can't really hear you. Yes, I'm hearing you. Good stuff. Baba rare vari pakati pedu. Taurai navo. Muri seko bara. Tinofara chaizvo makadi. Tinofara ndochiwoye muri kuti ndikufuna kuti kubudiriro first. Nice one. Ndo kweduka kubudiriro. Okay, ndangotanira kuti afamba inaro shoko. Anditi. Tinotenda. Thank you so much. All right. Thank you so much for getting in touch. Regai isusu tibate futi mumwe uyu aripo parinare. Maswera sei kopa nepfenyuro. 0772162651 tikatora matatu chete. Hanzi tichazenge takukuona here makuridzawo kunoridza vamwe vegospel mavo pamaline up naibara. Pane zvandandatokanganwa. Musi wa 16 August. 16 August. Tikulonja album irori. Theatre in the Park, Marari Gardens umo. Pane vaimbe gospel vanenge varipo vakawandawo. Vana maibhanda, vana Tekshua Zama, nevamwe vakawanda vanenge vari papo. Is Tekshua the only one that you did a collaboration with on this particular album? There's a girl anonzi Piwe Ndebele. Okay. Cool. Ari upcoming zvakati, but anogona. Anogona, aripo pa album renyu. Nana Simplex. Okay. Takavamba vadonzera futi gospel ikoko. Good stuff. Totally like that. 0772162651 regaiti davire tinzwe kuti ndiani ko ari papi ari kutaura nesu. Maswera sei? Hello. Oh man, and it just dropped. But look, you can get in touch with us. Tasana maminutes mashoma, I think about 2. Both out what the wedding season. Nesong in season out vati serious usu baba harare. 0772162651. You can get in touch na baba harare. Hanzi zitandi sikuzochinja. Vana maunzi minister baba harare. Ndavati brother baba harare vana. Tikaudzwa ameno tinongozita as the spirit lead. As the spirit lead. Tikazi tichinjewo tinozongochinja but so far nsandani. Abzali makuchinja. Maswera sei? Maswera sei? Taswera tinavo baba harare pano. Aiwa muweze zviri kudokoira tinoda zvitsva kubva kwavari baba harare. Mavagamuchira here baba harare. Baba harare agamuchira nemwoyo mukurisa. Oh, that's beautiful to hear. Thank you so much. Ndiani wedu ari kutifundira ari kupi? Ndizipa from Waterfalls. All right, baba harare. Ndo mashoko ari kubva kuna baba vari ku Waterfalls. Tinotenda mukoma hakutanga mangwana. Nziyo dzedza ku baba harare chamangata ichimusadonetsi. Ndinotenda. Good one. Phone yava ningezita kakaita kaera. Ndasara ne 1 minute, so I'm just going to take one last call. Taurai nesu tinzwe kuti ndiana ari kupi. 0772162651. The phones are just ringing and then dropping. Amene zviri kuitika pa network yedu, but otherwise baba harare tatinavo zvadini tachida kuti munge muchitaura navo. Messages acho ari kupinda kati vedwe vataura wani kuti handisi kudzokera kumashure. Vanhu havasi kunyatsokutemba baba harare. Vanhu kungoti zvemashua here. The last call. Maswera sei? Hello, Maswera seiko. The feedback is nasty. Okay, cool. So this is where we are going to call it a night. Anditika takuita isusu kuti mutaure word in season renyu, and then you promised us that for the very first time, yes, you've got one of your songs that is playing on Star FM. And Capi Talk. Ndi isong yenyu iri pa album Repentance Repentance, yeah. Right, but chisiya imatudza word of encouragement and this song in season yamatisira. Yeah, ndingangoti kuvanhu vakateerera. Know Jesus for yourself. Zvakanaka kuti pastor wako vakuudzewo, but iwewe tsvaga wega. Ende
ukatotsvaga anoita kuti umuzive chete. Okay. That way haufa backslide. Because ule chinhu chauri kuziva personally hausi kuudzirwa kunzi Jesu akadai kati anoita zvakati. Plus pamwe anogona kufunga kuti maafanidzwa kuti kutamba but zvinhu zvaMwari zvine maitirwo azvo ende zvinenge zvakatotaurwa kuti zvichadaro. Hatizivi hedu zvakataurwa kupi uye nani but obviously ndo zvaitonzi zvichasvika panguva ino zvakadai so. Because naturally hapana pandaiziva njiti ndakuda kuimba gospel. Zvasingabude. And I think long back akudhara I think last year but one ndine certain munhu akatombofonera akati ndarota uchimba gospel. What pandakatongoti haadzopengete. I think so naturally you wouldn't have done that. Why? Was gospel music something that you career ndakashandira hangu yakareba ende. All right. Not that you were saying gospel is not something that you inyaya kuti career ndandashandira ende ndatisina kufungwa zokuti zvinogona kutokutadzisa kunamata mushe kana kuti ndingangoti ndasingambofungire Mwari angatondichinja zvokutosiya chinhu chandakashandira for about ameno makore manga ende ndapapiki manje. Papiki kani ndakuti zvakudzora kanda kumbo ende ndakuda kuchiendawo kumberi. And then you found your footing. Because it's not easy kuti and it's not like ndakatotsinzinya maziso ndakati yandakurega manje. No. Chinhu chokutoti hazvichatoita. And story yekuti mamungori mega muri that's a powerful one. Yeah, but zvotangira pawill yeku I remember ndichienda kuGermany. My last international show it was Germany. Ndakasvika muJoburg ndaenda naTimbe my producer. Nyasha Timbe. Ndakatenga Bible pa. Shout out to Nyasha, he led me to. Yeah. Ndakatenga Bible pa airport so ndaibvunzwa kuti aye pastor. Baba reva bebe maloksere. Ndo vainzwa. Ndaitwa nemaloksi. Pakwacho. But kaona kuti mundege pamwe uri kuvereka uyu. Urungashota pastor uyu murasta windotu. But ndozvo zvakutoda spirit yako inenge kutongoda izvozvo That's a powerful testimony because chinotanga will kuda kwako iwewe kuti ndakuda kusiya zvinhu izvi ndakuda kuchinja. Wow, thank you very much Babare. So you leave us with which one and song iyi muri kuda isusu kuti iyi song inonzi famba inini. Ndo panobva theme yacho kuti repentance. Because repentance zvinongoreva kuti you are agreeing with God kuti sin is sin and uri kuisa measures to avoid sin iyoyo and uri kuconfessa that sin kuna Mwari nekuvanhu. So ndo song yacho tichingotaura tichingoconfessa ingori prayer ingori confession. Saka muri kuti promise clean lyrics here from now on. Ndinyazi zvadzikupereka mubarare vanga vachitoda but regai tingopressa play tiendi because ndiri kungoti kati cheu vanhu chivhoni kani mubvunzo wangu. I think chimboridza tinzo kuti pamaclean acho boza uzive vanhu chavanoti clean mukwazi mbalivisa. Alright, atichaimba zviyazvo. Wozviyazvo hamuchaimba. Atichaimba. Wow, Babara regai ndikutendei zvikuru sei nekuuya kwamaita. Totendai matishedza. Ndinonzwa kukudzikana nekufara kuti tawana first hand information from you. Nanditi. Ende toda kuti muzive kuti tiri kukusapotai zvakanyanyisa. Aiwa ndinotenda. Sezviri kungoita body of Christ vatiri kuona. Tinotenda chaizvo. Anditika. Muve nenguva yakanaka pamuri in this new leaf yamaita turn and tinokushuvirai zvakanaka pabasa nyowani iro riri. Tinotenda. Ramuri kuita. Where can people get in touch with you? Pana vanongoda kukubhukai kuti muyozoimba kuchechi kana kuti muyozoshare testimony. All right. Muri open to sharing testimonies kuchechi. Chero anytime. Maplatform edu ibaba harare ese. Email yedu is babaharare10@gmail.com. babaharare10@gmail.com. Kwese Facebook, Instagram, Twitter, it's Babara. You don't have a WhatsApp number that people can get in touch with you on? Or that email, yeah. Inotambirwa Instagram tinopindura. Facebook tinopindura, yeah. Good stuff. Thank you so much, Baba Harare, for coming. And look, we wish you all the very best. Kambo katapuwa izusuna Baba Harare. Kanonzi famba ineni. Ndoke kutanga kukanzwa. Pano kana kuti muno kareleasirwa pana apa pa Gospel Greats. So look, we are super excited for that. Next week we continue with the Gospel Grace drive through and we'll definitely keep
you posted. We'll definitely be keeping you posted. Mukatarisa ma-platforms edu iwaya. Muchaona isusu kuti our next guest who's driving through. Muzaba drive through nonga zvakawanda kata nonga tikati quiz tikabva tikanonga nema-conversations ataita nabara reiwaya ndo zvatiri kuzama kuita isusu pachirongwa chedu chisva. Ini ndinonzi Yvonne Tivatye, from everybody who was listening and everybody who was supporting Valeria and Kathleen. I would definitely be leaving you and it with Zanani right here on Star FM, sounding good all the time. Saviour's The Secret Ingredient is ready for you on Capital 100.4 FM, Harare's Heartbeat. Thank you so much for listening. Good night. God bless. Take care.